watongotarisirawo kuti tamire zvabva kumvura nhasi. Unozwana. Kwazvishayikweba. Aiwa ndizvozvo. Tinotiti hachi chitambaro zvichienda mberi. Nezvinodiwa zvichienderera mberi. Aiwa tinotenda. Chembere chirodziwa vemumvura ndakamirira vose vemumvura vemachira machena mazungu akaenegarawe pasi pemvura ndinodai kunovaone chapupu changuwo pamusoro pevese vemumvura ndakavamirira pamusoro pevasikana vemumvura machembere emumvura zvinomirira kuti utsanangurirwe kuti ndine vemumvura kuti uzoziva kuti une vemumvura. Vemumvura vanouya mukurikidza kwevedzinza rako. Vedzinza rako ndivo vanokweva vemumvura kuti vauye pauri. Unotozvarwa iwe usingatoziva kuti pane zviripo. Zvozoenderana nekukura kwako kwaunenge uchiita ndokunozotanga kuuya dziri hope dzinouya kwauri uchingorota uri mumvura uchirota uchitorwa uchirota uchidii. Saka mukati mekunorota imomo unozopedzisira kuti regai ndimbofambawo ndimbonzwa kuti ko chikonzero chiripo kuti ndingorota ndiri mumvura ndichirota ndine machira ndichidzitenga zvakati asi unongochirota ari munhu wechikadzi anouya kwauri anenge achitaura pauri kuti ndoda kuti nditenga machira akati ndoda kuti uti zvakati. Saka izvozvo ndinomirira mose mhuri yeZimbabwe kuti kune vamwe vasina ruzivo maererano nezvekuti ko chinonzi njuzu chii. Ndinoda ndikupindurirei pandiri pano nhasi. Chinomira chinonzi njuzu ndiwo matara muri kuona ari andinawo nokupfeka kwandakaita nokushongedzwa kwandakaita. Handina kungoshongedzwa kwokunakidzwa kuti ndiri njuzu. Ndakashongedza nokuburikidza kwokuti iyo njuzu inosvika pandiri ndiyo yakauya kumakope kwangu ichindiudza zvokuita mukati mekuyambutsa vana veZimbabwe. Ndairoteswa mushonga ndikapiwa test yandakapiwa kubva panhamba 20 ndiri muraini ndomiswa mumutsetse. Ndamiswa mumutsetse munenge mune vanhu vakapfeka ngundu vakapfeka zvichena. Ndoudzwa kuti iwe zvino zvepanhamba 20 ndopauri. Ndorara zvakare togara ndorota futi saizvozvo nonzi panhamba 19. Ndodaro zvakare kusvika ndasvika panhamba 1. Ndasvika panhamba 1 vakatsanangura kuti pai pataida kuti usvike tasvika. Asi pasati pasvika zvise chakatanga kuuya iwe mushonga ndiwo ndakatanga kuroteswa. Ndichiroteswa ndakatanga ndichibvunzwa kuti unoziva here chinonzi shuramatongo. Ndikati shuramatongo chii? Ndakasati ndaziva ndikamukoona ngwana ndanyora pasi zita rero kuti shuramatongo. Ndopa ndazobvunzawo vakuru ndikati ndiri kupiwa zita rekuti shuramatongo zvinorevei? Ndiwo denda ranetsa muno munyika. Saka ndakarara kudaro vakazouya vakati tati tikuratidze mushonga weshuramatongo. Vanhu vese avari kufa hatitoda kuti vafe iwe uripo. Mushonga weshuramatongo ndeuyu neuyu. Uchitomuka izvozvo ubva wanyora papi unyore pasi. Zvechokwadi ndakaita seizvozvo ndakabva ndangopepuka ndobva ndamuka ndatora bhiro rangu ndatanga kunyora mushonga weshuramatongo uyu. Ndobva ndanokumbira ndobva wandudza kukumbira kwandinofanira kuita kuti ndizive kuti mushonga weshuramatongo unoshandiswa sei. Saka ndakakumbira seizvozvo zvechokwadi sezvinhu zvinenge zvichiri kunetsawo kana kuoma ndakanga ndisati ndanyatsosvika mukati mazviri kuti ndigokwanisa kunotsanangurirawo mhuri yeZimbabwe. Asi ndakaona vakanga vari vechiukamawo kwangu vaitambudzika nedambudziko iroro. Ndakakumbira kwavari ndikati mushonga uyo mandiratidza ndakuda kumbobatsirawo kune dzimwe mhuri dzandiri kuona dziri kutambudzika nekuburikidza nechirwere ichi. Ndikakwanisa kutora miti iyo ndichipo mhuri idzodzo. Ndakaonawo dziri dzinoyambuka mukati mezvikamuri izvozvo. Saka ndinotsanangura ndichiti kune vanhu vanodzima njuzu zvechokwadi njuzu inotouya. Ini pandiri pano njuzu yakatouya ndairamba chinonzi matara. Ndichiti ndichiri mwana mudiki nhasi ndakuzvikwanisa. Asi ndadaro mukati mezvikamuri ndakarwara. Kurwara kwandaita ndairwara zvisingarapiki. Zvakatadza kunzwisisika kuti ko zvirwere izvi chirwere chisingarapike ndechekuti ndine ndaidzwa mabayo. Mabayo ndayadaingoramba ndichingonzwa mabayo. Kusvika zvipfeko zvese zvomukati zvasasakwana. Ndichiti ndikapiwa mapiritsi
aibuda pikitse tichienda uku mvura ichienda uku chichiratidza sezvinorevei semi makambopinda here pasi pemvura ndakazvimirira kuti ndoda nditsanangurise zvikamuri izvozvo yakauya ikatsanangura kuti ndakuda kuti uye mukati medziva pasi pemvura ukwanise kudya chinonzi chipandamatari asi usati wauya tichambokwanisa kukupa vana hatidi kuti uye mumvura une vana hatidi mukaka mumvura tichada kuti uite vana vachauya padhuze nepadhuze kana wauya kwatichikuudza zvinhu izvozvo tichida kusina chinonzi mwana nokuti mwoyo wako nepfungwa dzichafunga vana unenge wasiya kunze saka naizvozvo ndakatotarisana nedare iroro rekuenda pasi pemvura vari kuramba vari kuuya kumakopeto nguva yaita sei yakwana yatakareva iyi kureva kuti hamusati mapinda pasi pemvura handisati asi vakasusukidza dziva ravakati iri ndiro dziva rangu randinoda kuti uyambutsire mhere dzese dziva yavakandipa riri kumacheki vakaramba muno maharare vakati maharare handidi mune tsvina ndinoda kuti ndikuratidze pane musha wangu wandichada kuti ndikupe wauchayambutsira vanhu saka vakandiratidza dziva ravo randinotoenda nemadzisahwira kuenda kunoti vane matambudziko avo ndinonovayambutsira ndiri mudziva iroro ravakandiratidza zvii chaizvo zvinobatsirika pakuti munhu anga achitambira mhepo yemanjuzu pane kuiramba chandinoona ndechekuti kupikisa nevemanjuzu njuzu haina chakaipa nekuti kuti iuye inenge yadedzwa nedzinza rako ndiro rinenge rapa kuti vafambe vari pamwe chete saka handione senge pane chakaipa kuti ugashire kuuya kwavo nokuti vane zvizhinji zvavanokuyambutsa mukurarama vamwe nechinamato chitana chimazuva ano vanokunongedzai muchiti muri varoyi imi munoti kudii nekuda kwenyaya iyi ini ndakazvigashira kuti ini handina uroyi hwandinawo asi pamwe kana voreva sekutaura kwavanenge vachiita vachireva mhepo iri pandiri pamwe ndiyo yavangatoti ndiwo muroyi ichagona kupindura ini ndinongonomira chingoti handina chandinacho pauroyi handina wandakaroya handina akamboya achichema achiti une uroyi hwakoyo nemujuzu hwako wandikangasira pakati kana wanditadzira zvakati kureva kwemazwi asi nini ndinoramba ndiri mwoyo wangu unoda njuzu pakusarudza ndinonovimba ndichiti kuti usarudzwe nenjuzu kuda kwedzinza rako ndokwanenge ranotenderana variko kwavariko kumhepo nenjuzu iyo ndononotaurirana kuti gara apa handina kuona kuti ine kuti ndodakara kana kuti rudzi urwu ndo rwandinoda kana kuti ndo pandinoda inosarudza yega painodi painoda pane mibvunzo inobva kuvanhu vakawanda iyo njuzu inosarudza dzinza here kana mutupoi kana chii kana kuti inongouya yakazvimirira isinei nemadzinza evanhu ndinotenda inouya isinei nemadzinza evanhu nekuti kana tiri pakutokumbira tinotokumbira dzinza rako munhu nemutupo waro asi njuzu haina mutupo chii chingawanikwe nemunhu kana achinge atambira mashava edzinza enjuzu chinowanikwa nemunhu kana achinge atambira zvenjuzu zviri pauri zvinowanikwa tinoti shanduko paupenyu hwako panenge pane shanduko inenge yapo pauri inoratidza kuti zvechokwadi une vemumvura vari pauri sezvipi kana makatsanangura shanduko yekutanga miedzo chaiyo iwe chekutanga unotanga waedzwa kuti uonekwa kuti uri pachokwadi nezvauri chepiri unowanikwa nemararamiro mapfekero chaiwo madyiro netsika dzacho kune vamwe vanogona kutsanangura vachitiwo vanhu madzimai kazhinji vane mashava enjuzu havasvike pakuwanikwa vanhu vanongozviraramira vari vega mashoko iwo yakamira sei mungaatsinire mashoko aya ndinoaramba kuatsinhira nekuti inini zvandiri ndakazvimirira ndine murume nditorumba vana ndinawo kuti kunotaurwa mashoko akasiyana kuti kana waita njuzu hauna mauite murume hauite vana ini zvese hangu ndinazvo handina kuona dambudziko riripo ndichimirira mhuri yezimbabwe ndine nditsananguro ndichiti pamusoro pematambudziko aya kuti zvizosvika ipapo pane dzinodzimberekwa dzekurudzirwe kwako rwakuteera kuti zvinovhiringidza mhepo iri pauri yoitenge nechinhu chakaipa muupenyu hwako
munyaya dzekushava idzi inoshava haisarudzi ndosaka ichinge yanodanwa nevedzinza rekwedu yana humba rume ndivo vanobatsirana nevemumvura pakushava dzinza redu riende mberi. munogona henyu kunge muchisarudza munogona kutanga achitsanangura kuchengerera henyu mberi.